The dark side of social media. Ininiwo ndinoshandisa mushonga uyo wandakanotora kugokwe mainge muri muna July gore mainge muri mugore ra 2025. Ndine page rangu randiinaro and page iri ndinongoposta zvinhu zvinenge zviine chekuita nekunamata uye zvekare ndinoposta mavideos mamwe andinogadzira anenge ari mavideo ekuti vanhu vange vachizowana inspiration kubva kwaari. Majority yevanhu vanondifollowa kupage vanhu ava varungu vakuru vanenge vari between 50 60 vazhinji vacho vanenge vava kugara kumacare home. Brother Nashi muzovanza zita rangu uye zvekare ndiri kugara muno mu-UK. Ndinoonekwa sekunge ndiri munhu akarongeka. Mari yandinobata through social media in 1 week imari inobatwa nemacaregiver kuno ku-UK. Masalary evanhu vaviri ndinoibata in 1 week. Ndinorarama a soft life because kushanda ndinoshanda but kuFacebook ndiri kuwana mari yakawandisa. Mainge muri mugore ra 2025 ndakabva ndachizoenda kumusha mainge muri muna July. Pakati pemwedzi wa July ndadzokera kuZimbabwe kuHarare. Ndainge ndiine shungu dzekuda kuita mari nesocial media. Ndakabva ndachizoona kuti vanhu vainge vachiwana mari nemastars maAdsense. Ndikati ndikudawo shortcut. Ndakabva ndachizoendeswa kune imwe n'anga cousin sister yangu uyo anga agara achiita zvemanjuzu. Ndakaendeswa kune imwe n'anga tikabva taenda kugokwe. N'anga iyi yakati kwandiri, kana uchida fame yekuti vanhu vanenge vasingakuzivi, fame yekuti unenge uchidiwa nevarungu, ndine mafuta awo andinoda kuti unge uchizozora nawo. Ndakapiwa mushonga wekuti ndinge ndichisanganisa nemafuta acho iwawo. Izvi takazviita it was somewhere around 4 p.m. Ndapiwa mafuta iwawo ndakabva ndanzi ndinge ndichimanyungudutsa pamoto. Ndamadziisa anyunguduka ndikanzi ndinge ndichizora foni yangu iyo yandichashandisa kunosvika mugore ra 2027. Ndipo pandiri kufanira kuti ndinge ndichizonorenyuwa miko dzangu. Ndava kushandisa zvekare imwe foni. Ndakabva ndachizopiwa imwe sipo yandakaita mazuva akati kuti ndichigeza nayo usiku muna July. Kusvika July achizonopera ndakaudzwa kuti ndinge ndichivhura page ndiripo pamba pavo sekuru. Ndakatovaratidza pandainge ndichitovhura page, asi page iri it is a faceless page randisingaburitsi chiso changu. Uye zvekare mavoices ndinoshandisa mavoices AI. Vazhinji munokwanisa kutonge muchiriziva page racho but hamungambofungidziri kuti ndini ndinorirana nekuti mavoices awo andinoselecta mavoice anenge aine accent kana kuti tone yevarungu, murungu anenge ari muBritish, kuitira kuti varungu vange vachizofollowa page iroro. N'anga iyi yakandiudza kuti page iri rinofanira kuti ringe richizova riri page apo pandinenge ndichiposta zvinhu zvechikristu kunyange ndiri munhu asinganamati. Rinenge riri page randinoposta maprayers neinspiration. Saka vanhu vazhinji vanofollowa page iroro vanenge vari vanhu vakuru. Zvakandishamisa brother Nashi. Ndakabuda muzimu ndikadzokera ku-UK mainge muri muna August. Ndokubva ndachizongoramba ndichienderera mberi nepage riya iro randainge ndakagadzira ndichangoriti Divine Morning June. Saka mukati memwedzi mitatu chete page iri rakabva pa almost zero kusvika pa 600,000 followers. Nashi 90% yevanhu vanonditevera they are elderly white people and vanofarira kukomenta nekushare mavideos acho vachiti amen, God bless you, thank you for this prayer. Inini hangu handisi mukristu, ndinoita nezvechivanhu, ndinongotora ma-AI images uye zvekare ndinenge ndichigadzira mapictures evanhu vanenge vachiita sekunge vari kunamata. Saka ndakanzi nen'anga yangu foni yangu nekuda kwekuti ndakaizora nemafuta ichange ichiita sekunge inenge iine magnet. Mari yeAdsense yandinowana yakawandisa zvokuti kana ndikakuudzai pano munoshamisika.
ndine motikari dzandakatenga dzinodhura uye zvekare ndakatotenga dzimba 2 idzo dzandiri kuda kurenovata, then I will resell those houses. Ndava kuita zvekutenga dzimba ndichitengesa. Nyanga iyi yakandipa mitemo imwe yakaomarara. Ndakanzi musi wega wega apo pakunenge kuine mwedzi muchena ndinofanira kuti ndinge ndichideura huku nhema, asi huku iyi pandinoiuraya foni yangu ndinenge ndakaigadzika pamusoro peguva. Ndobva ndachizotanga kudeurura ropa iroro pamusoro pefoni iyo yandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoishandisa kunosvika muna 2027. Handina imwe foni yandinofanira kuti ndinge ndichishandisa kunze kwefoni iyo yandinoposta nayo, ndiko kuti ndinge ndichiwana maviews. Ndakamboedza kushandisa imwe foni yangu asi ipapo ndakashamisika because maviews ainge akaderera zvisingaiti, asi pandakazongodelita ndikadzokorora kuposta nefoni yangu iyo yandakaenda nayo kun'anga ndakawana maviews akawandisa. Mwedzi wega wega ndinofanira kuti ndinge ndichiita dzimwe mhiko dzekutsvaga, angava ari munhu anenge achipenga ndisingadi kutaura gender. Ndakanzi kana ukashaya munhu anopenga unofanira kuti unge uchitsvaka munhu anenge achiita zvemadrugs, anoita sekunge asina kuperera mupfungwa worara naye. Izvi ndo zvandinoita. Ndinowana mari yakawandisa, ndine zvakawanda izvo zvandiri kuda kuti ndinge ndichizokuudzai. Ndine vanhu vandinoona vari mumba mangu. Vanhu ava kazhinji pose pandinovaona vanenge vari 6, vanenge vari mumba mangu, vanenge vakangopfeka zvinhu zveblack nechavanenge vachida kwandiri handizivi. N'anga yangu yakandirombesa, ndakataura nayo ikati iyowo haizivi, nekuti ini zvandakaita izvi hakusi kunzi ndava nechikwambo, ndingori nemushonga welaki. Saka ndizivi kuti n'anga ndo iri kundinyepera here kana kuti nekuda kwekuti ndiri kushandisa mishonga. Izvi zvava kukoka imwe mhepo isina kunaka mumba mangu. Izvi zvakatoitika ndikatoona vanhukadzi vainge vari 6 vari mumba mangu. Saka wainge uri musi wa15 January iro rinogore, ndakange ndakaneta, ndakambokanganwa kuita marituals, ndakanganwa kuita marituals mukoma. Mwana wangu akatanga kugwina. Awa marituals hazviite kuti ndinge ndichikuudzai because ari very sensitive, ende kuno kumanja zvinhu zvinenge zviine satanic abuse like that zvinokwanisa kukupinza kana mujeri. Ndichiita marituals iwawo ndinofanira kumaita pamberi pevana vachizviona. Saka ndakakanganwa, ndainge ndakaneta. Ndipo pandakangonzwa maungira munzeve dzangu, ndikatanga kunzwa noise yainge ichibva kuspare bedroom remwana wangu. Ndikamhanya ndikaendako kuspare bedroom remwana, ndokubva ndachizoona mwana ainge achigwina nezvinotyisa. Uye zvekare dzimwe nguva kana ndiri kuhope ndinoona page riya iro rainge riine 600 rava ne0 vanhu, nekuti ndinenge ndaramba kuita mamwe marituals kuhope. Asi marituals awa handinenge ndichinzi ndinge ndichizoita ndiri kuhope, ndinomakanganwa pandinomuka. But ndiriko kuhope ikoko, n'anga yekugokwe inenge ichindiudza kuti ndinge ndichibaya, asi chandinenge ndichibaya manje ndo chandisingazokwanisi kurangarira kuti chinenge chimbori chii. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Zvimwe zvacho mundiregerera mukoma because ndaona kuti handingabudi pajekerere, especially panhau dzema ritual sacrifices and ritual abuses. Izvo zvandinoita nevanhu vanopenga kana kuti vanhu vanenge vari addicted kumadrugs, vamwe vandinongopika up from the streets, ndo vanoita kuti ndinge ndichiwedzera kuwana mari painternet. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Anzi vakaenda kugokwe vakanopiwa mafuta, vakapiwa zvekare nesipo yavanoti vakagedza nayo kumakuva. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ngaregedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai. So hanzi hello mukomana She, ndinokumbirawo kuti muge muchivanza zita rangu. Ininiwo murume wangu akashayika. Iko zvinozvi ndinogara kunoku kuBorodilbrook, inzvimbo inoremekedzwa kwazvo, asi ndiri panguva yakaoma. Usiku handirari, nevana ndinongorara ndakagara, ndakatodzinga maid because ndakaona kuti hazviiti kuramba ungoratidza munhu asina ukama newe mashura nemashiripiti awo anoitika pamba pako. Tainge tichimbokwanisa kurara mugaraji. Iko zvinozvi kana mugaraji macho hamuchatorariki. Mumotikari tinomboedza kurara, asi vana vangu vakaberekwa vaine urema havazofeel comfortable. Ndiri kutofunga kutotenga Vito bus iro randinozobvisisa maseats then tova taisa bed mubhazi imomo kuitira kuti tinge tichizoshandisa as a room yekuti ndo matinorarira imomo. And it is very difficult because vana vangu vakazvarwa vakaoma mutezo. Zita rangu ndichazviti Cynthia. Zvese izvi zvakatanga pandainge ndiri kuuniversity, mainge muri muna 2016. Tete vangu hanzvadzi yababa vainge vari murombo, vaitawo zvekutengesa pamusika wavo muAvondale nemwana wavo musikana. Mwana wavo musikana uyo ainge akanakisa kwazvo zvekuti ainge achidiwa kutorwerwa nevarume kubva achiri musikana wechidiki. Aingodiwa nevarume vane mari, ainge akadzikama zvisingaiti. Saka akazotanga kudanana nomumwe mukomana uyo ainge ari mwana waminista. Mukomana uyu ainge aine pfuma isingatauriki, uyo akazova murume wangu. Saka mama vangu ivo vainge vakavenga tete nemoyo wavo wose. Nerimwe zuva vakati kwandiri, ndainge ndatobva hangu kuchikoro, vakati Cynthia, iwewe haungatarisi mwana watete vako achidya pfuma, iwewe wakangogara kudai uchidanana nevarume vasina mari. Ipapo hakusi kunzi ndainge ndichidanana nemurume ainge asina mari. Ndainge ndiine fiance yangu uyo ainge akaenda kuCanada, asi mama vangu vaimushora nekuti vaida munhu ane mari ainge ari muZimbabwe. Saka mama vangu vaiti vari kunze kwenyika vanotambura, vanoda mbinga inenge iri muZimbabwe. Mama vakabva vachizondiendesa kun'anga ndikanopiwa mishonga yekuti mukomana ange achizonditarisa, ende kana akanditarisa anobva akanganwa mwana wavatete vangu. Ndakazotora blessa ndikabva ndachizotanga kudanana naye. Mukati memwedzi umwe chete ndainge ndava kutorara naye. Pasina kana nguva ndakabva ndachizotanga kuona mashura awo ainge achiitika. Nerimwe zuva ndakati ndiri kunoku kumba kwake muno muBrook, nekuti ainge aine dzimba mbiri. Saka ndakabva ndachizoenda naye kumba kwake ikoko. It was my first time because taiwanzo kunorara kumahotels. Tiriko kumba kwake yaakazotengesa asati afa, ndakabva ndachizonopinda mune imwe kamuri. Room iyi yainge itori a forbidden room. Mukomana She ndakapindamo because ndainge ndichida kungoziva more about him because ainge aine mitemo yakawandisa yaainge akandipa zvimwe zvandainge ndisinganzwisisi. Ndapindamo muforbidden room umu ndakabva ndachizowana kuti mainge muine coffin iro rainge riri pakati peroom, rainge riine jira jena nemari yainge yakazara mukati. Murume uya akabva achizondibata ruoko rwangu, akatoita zvekutondidzvanya ruoko rwangu, akati iwe uri kutsvakei munomu? Apa ainge abuda. Pandakangopindamo murumu imomo ndakazongoona atovawo mumba ari kumashure kwangu kuti ainge adzoka nguvai. Handina kana kumbonzwa motikari kana gedhi richivhurwa. Akabva ati waona kazvaunga uchida kuona, alright handi ndinokuudza. Takabva tachizobuda murumu muya ndokubva tachizoenda tikabva tachizonogara mubedroom. Akagara neni pasi akabva achizobuditsa hari. Mukati mehari mainge muine zvinhu zvainge zvirimo, tsono uye zvikari nemapictures evanhu vakasiyana siyana. Akati wazviona, izvi ndo zvandiri kuti ndinge ndichiwana mari iyi ndinorara nenyoka mwedzi wega wega imo muno muroom. Ndakutendedza kuti unge uchipinda munomu nekuda kwezvawaona, but hamutendedzwi kuti munge muchipinda. Munhukadzi ndakatiza mukomana She ndikaenda kumba kwedu. Ndainge ndichichema, ndakabva ndachizoudza mama vangu zvinhu zvose izvo zvainge zvaiitika.
pane kuti ivo amai vange vachivhunduka. Mama vakati, iwe Cynthia ucharamba uripo ipapo, pfuma inoda kushingirira, nyoka hairumi munhu, chatinongoda imari. Handiti nyoka iyi mukadzi wake anofanira kuti ange achingotaura achiudza nyoka yake kuti isazokukuvadza. Vakandimanikidza mama kuti ndinge ndichizoroorwa, ende izvi vakazviita nekukasika. Ndivo vainge vava kutomira pamberi zvekuti vanhu vaingoti bho here nekumiramira kwavainge vachiita kuti ndinge ndichibvisirwa mari yepfuma. Ndakabvisirwa roora rakatyisa vanhu. Mama vangu ivo vainge vava kutodadira vatete, nekuti vatete vangu vaitarisira kuti mwana wavo ainge achazoroorwa nemwana waminista. Havana kuziva kuti amai vangu vainge vatondiswededza kumberisa uye zvekare navamwene vangu, asi vamwene vangu vainge vari girlfriend raminista. Makore 80 takange tichigarisana inini nemurume wangu pasina kana chakaipa. Ndaizviziva hangu kuti ainge aine nguva idzo dzaaindisiya achienda kunorara naamai guru. Amai guru ava inyoka. Saka murume wangu akazoshayika. Murume wangu akati ashayika, ndo pandakaona kuti mahwani aya ainge atanga, nekuti hapana kana hama yake yakada kutora kana chii papfuma yake yose. Dzimba idzo dzainge dziri dzake akasiya atengesa dzimwe dzacho uko kwaaishina achiita mashura ake ekurara nenyoka. Akangosiya iyo imba mansion yekunoku kuBrook kwandiri kugara inini nevana vangu. Pandakaona kuti zvinhu hazvisisina kumira zvakanaka, patakati tichitakura mutumbi wemurume tichida kubva naye muno muHarare kuti tinge tichizoenda kunomuviga kumusha, hapana akatakura hembe dzemufi. Ndaifungidzira kuti zvinhu zvinogovewa mufi achangobva mukuvigwa, asi zvakangonzi tichazozviita tombotanga tamboenda tanomuradzika. Hapana kana umwe zvake akatora hembe kana kubvunza kana anything. Saka mukomana chitakazoti tabvako kumusha taviga murume wangu. Ndakagara kwemazuva akati kuti ndokubva ndachizotanga kubvunza madzitete angu vainge vava kungondiblutika, sezvo ivo vari kuUK vaiti tichazouya. Vakangoti tichingoradzika nzvadzi yavo, vanhu vainge vatobhuka maflights kuita sekunge vakatobvako vakatobhuka maflights ekudzoka. Munhu achingoradzikwa, umwe noumwe aikwanisa kupinda mumotikari make akapinda mumotikari yake, aikwanisa kupinda mubhazi akapinda mubhazi. Iniwo ndakazotosara ndava kutambudzika sezvo ndainge ndiri pakuchema. Ndainge ndakasiya motikari dzose, ndakangoenda nevana ndisingachazivi kuti ndotakurwa nani. Hapana kana ainge achida kundibatsira. Ndadzoka kumba mukoma, ndopandakaona kuti zvinhu hazvisisina kumira zvakanaka. Kana dziri sehama dzake vose vakatiza, zviya zvekuti vanhu vanorwira nhaka inenge yasiyiwa nemufi, kunyepa kana uri urombwa, hapana kana anoda kubata kana anything. Ndakangosara ndiripo pamba ndiri mumansion nevana vangu vaviri. Vana vangu ava vose ndakavazvara vakaremara, vane madisabilities zvisinganzwisisiki. Mumwe atauri, mumwe afambi, vakaoma mitezo yavo. Usiku mumba omu munotyisa, mugariki mukomanashi. Mweya wemurume wangu unouya anomuka chipoko usiku hwega hwega, anotanga kutinetsa kubva kuma 8 PM kunosvika kuma 1 AM. Tinonzwa achirova madziro uye zvinhu zvemumba, mbatya, madhishi, mabhuku evana zvinenge zvichitorwa nemhepo isingaonekwi zvichikandwa kure kwakadaro uko. Kana mukasiya madhoo akavhurika zvinotobhururuka zvinhu. Mabhuku angava ari mabhuku evana anobhururuka achitoburitswa mumba achitoendeswa panze. Tinomuka makuseni toona hembe dzedu dzose dzinenge dziri palon. Murume wangu anomuka achiti pfuma yangu ndeyeropa. Ndo zvaanotaura apo pandinenge ndichinzwa voice rake, ende anoti pfuma yangu ndeyeropa ende ropa rangu harizorori, zvichireva kuti vana ava vatakazvara sezvo vari ropa rake havatendedzwe kuti vange vachizorora, vanofanira kuramba vachishungurudzika. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, hanzi ndakaroorwa nembinga.
ndabva ndafunga umwe mwanasikana uya aiti hanzi ndine is it 18 years achiti I deserve kugara kunana Glenlon kunana Brook mushure mekunge ndaroorwa nembinga zvakangooma. Azvo vedu ngatitaurei navo mucomment section ko kana mukangotengesa imba yacho mubvapo ipapo please uyai zvekare nenyaya yenyu muchitipa update kana kuri kunzi zvinoita kuti mutengese imba yenyu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi hello brother Nashe muri sei, please vanzaiwo zita rangu nechechi yemurume uyu nekuti iyi ndinotya kupinda bhizi kana kuzokupinzai bhizi ndinogona kutsvakwa muno mu-UK nemaCIO. Ndiri mukadzi akambofambidzana nemurume uyu anozivikanwa nekuzadza mastadium uye zvekare nekuita mamiracles. Handingataure hangu kune chechi yake ende vanhu vanotomuziva saprofeti vane simba ende inini ndinomuziva kutomuziva kutopinda naye mumachira even though he is a prophet. Brother ndiri kuno ku-UK asi moyo wangu unorwadza nekurwadziwa kana ndichiona persecution in brackets iri kuitwa murume uyu mazuva ano. Vanhu vakawanda vanoti ndezvechokwadi zvinhu zvake zvava kumupandukira, asi inini ndinoziva zvakavanzika nevanhu vakamuvandira. Panguva yandainge ndiinaye ndakaona kuti fame yake haisi yega. Murume uyu ane mari dzaanofanira kuti ange achipa vanhu vane simba muZimbabwe. Ndichangoti important people. Vanhu ava vanotoona chechi yake sekunge ibhengi ravo. Handingatauri hangu vanhu ivavo kuti vanoita zvepolitics here kana kuti kwete. Ndinoyeuka nerimwe zuva tainge tiri tose inini nabodyguard wake nekuti ndaita communication through the bodyguard uyo wandainge ndava kutoshamwaridzana naye. Akati kwandiri, sisi munombozviziva here kuti prophet ava munovaona vakadai iBP dzega dzega munotovawedzera stress. Havasi munhu anogara aine mufaro nekuda kwekuti pane zvinoitika. Ndikati chii chinoitika? Akati pane vanhu avo vanogara vachivashungurudza. Vamwe vanototumwa pakati peusiku, vamwe vanotouya nepfuti vachida mari. Kana ukamona achitambudzika nenyaya dzamatare chisi chivi chete, inenge iri nyaya yekuti anenge atadza kubhadhara vamwe vanhu avo vanenge vakasunga upenyu hwake. Murume uyu anorarama akatarisa kuseri kwemafudzi ake. Anotofanira kuti ange achibhadhara protection fee kuti arambe ari papulpit. Ndo zvandakaudzwa izvozvo ende ichokwadi. Ndiri kutozviona kuti it is persecution iyo iri kuitika kwaari. Kutori nevamwe vanhu avo vanotobenefita, vanotodya naye, vanokwanisa kutoraramisa mhuri dzavo nekuda kwemari idzo dzavanenge vachibvuta kubva kwaari. Kana akatadza kuwana mari yaanenge achifanira kuti ange achibhadhara. Sezvamunoziva kuti munyika medu hamuna munhu asina mhosva. Kunyange imi makadai mukoma munenge mutori nemhosva dzamunenge makatonyorerwa pasi kuti vakada nezvenyu vanomutsa mhosva idzodzo. Nyaya dzake dzinomutswa mumatare kana kuri kunzi panenge paine vanhu vanenge vachida chouviri kubva kwaari. Kana mari dziya dzikazobhadharwa ndo apo munhu paanozongoburitswa muusungwa ende kunyombwa pamasocial media nekuzungunutswa kwechechi yake. Hazvisi zvinhu zvinongoitikawo. Chikonzero ndechekuti anofanira kuti ange achitora mari idzo dzaanenge achipiwa muchechi uye zvekare anofanira kuti ange achipa vanhu vandati important people in brackets. Vanhu ava havana tsitsi, havana kana tsitsi nemunhu. Ukanonoka kuvapa mari yavanenge vachida kubva kwauri, vanoburitsa ndingangoti mabhuku ako ose pachena kuitira kuti unyadziswe. Inini hangu Nashe kunyange tisiri tose ndinomunzwira tsitsi zvisingaiti. Handina kuti iye akachena, aiwa haana kuchena. Iye ane zvivi zvake zvakawanda, haasi perfect. Ndinoziva zvinhu zvandakanzwa, zvinhu zvandakaudzwa inini nabodyguard wake ende ivo vanotogara vaine mari hard cash
yavanofanira kupa vanhu ava kana kuri kunzi vakauya kwavari vachiti aiwa nguva yareba chimbotipaiwo something. Ende zvinhu izvi zvicharamba zvichingoitika munyika yedu, zvichatanga zvichaitika kune vanhu ava vane mukurumbira, zvichazogumisidzira zvava kuitika even kunemi vamwe vanhu vanenge vari muZimbabwe. If you think I am lying, check zvinoitika kana kumakombi. Kwatova nevamwe vanhu avo vanoda protection fee kuti makombi ako ange achikwanisa kuloda mumarank, protection fee kuti kombi yako inge ichifamba sekubhadhara kwamunongoita kana muine makombi pose painolodha. Kana ukazosangana nepolisi vanenge vachida chioko muhomwe, ndiyo protection fee yandiri kutaura nezvayo. Pachasvika nguva yekuti kunyangwe mumabasa uchitozvishandira basa rako unenge wava kutofanira kutoti unge uchitobhadhara protection fee, zvinenge zviine gangsterism mukati. Chain iyi haiperi. Ndakati ndichitaura nabodyguard ndikati ndiri kuda kumuudza kuti angoramwa abude munyika. Vakati kwandiri usambofa wakaita mistake yekutaura navo uchita sekunge unoziva nyaya iyi. Mazuva acho iwawo ndini ndainge ndiri pamwoyo pavo, ndokubva tachizosiyana zvedu nekufamba kwenguva. Ndiyo secret yandiunza pano munyika yedu yeZimbabwe. Kana uine mari unenge utori ATM for the important people. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu avo vari kuti ivo vari kuUK. Ichokwadi here chekuti kana ukanzi wava nemari yakawanda unogumisidzira watova sort of like an ATM for vanhu avo vanenge vaine mari. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, please vanzaiwo zita nenzvimbo yandainge ndiri mugore ra2007. Ana yangu inotadza kuzorora nekuti ndava nemakore akati wandei ndichingoshungurudzwa nechipoko chemurume uyu. Chinonditevera kwose kwandinoenda ndichiri munyika yeSouth Africa nekuti ndakazowana mapepa ekugara munomu. Gore iroro ndainge ndichishanda pane rimwe plazi muSouth Africa. Ndainge ndava negore kubva zvandainge ndakasvika muSouth Africa ndichitsvakawo upenyu huri nani. Kumushanda inge ndakasiya vana vangu nemurume. Foromani wedu ndichangoti ainge ari wechiZulu, ainge aine huipi husingatauriki, ainge ari tribalist, ainge ari munhu ainge aine rusarura ganda, aivenga vanhu vose vainge vasiri maZulu. Kuzoti uri muzimba ainge achikuvenga zvisingaiti. Aigara achitituka achiti amakwerekwere, achiti tiri mbavha dziri kutorera maSouth African mabasa. Ende aiti zviya kana kuri kunzi unenge uchida kana magetsi, aikwanisa kana kunoudza murungu kuti asazokudhonzera tambo yemagetsi nekuti magetsi aidhonzwa kubva murumu make. Ende ndo mainge muine mabreka acho ekuti aiti kana asingadi kuti onge uchiva nemagetsi aingodhingura zvake magetsi. Kana ukaenda kwaari aikuudza kuti muri kubika nemastovhu, munofanira kuti muge muchibika nemoto. Waita mazuva 2-3 usina kana magetsi. Ende aitibira mari dzema-overtime nekuti ndiye ainyora mubhuku zvose. Pose pataiedza kuchema-chema kumuridzi weprazi, iye ainge asitomborina kana basa nazvo. Ende aidzingisa vanhu vakawanda. Kana usiri muZulu aikudzingisa mabasa. Saka painge paino umwe mudhara ainge ari wechichangani, uyo manje vainge vakavengana, aitawo zvekudhiraivha matrack. Saka mugore iroro ra2007 mukoma ndikangoti hasha ndipo padzakandikunda. Ndakabva ndachizoona kuti ndainge ndanyanyisa kushungurudzwa. Ndo pandakabva ndachizotora red poison, ndikabva ndachizodira poison iyoyo. It was kuma 10 AM nekuti ndainge ndiine mukana wekupota ndichipinda umo muroom mumwe
mataingosiya mabhegi edu kana kuri kunzi tinenge tichishanda mumushedhi. Ndakabva ndachizoisa mushonga iwoyo. Murume uyu akatanga kurwara zvakaomarara, akabva aendeswa kuchipatara. Akagara kuchipatara, akazonzi ainge achereka mudumbu, saka akangonzi iye ainge ava nema-ulcers. Akafiramo muchipatara. Chakandirwadza, chakarwadza munhu wose, asi vanhu vose vakafungidzira kuti chainge chiri chokwadi. Mudhara uya ainge ari muXhosa, aita zvekudhiraivha matrack, sezvo vainge vachizivikanwa kuti vainge vaine magrudge, vainge vakatomborovana kukomboni, ende akazoti afa. Vanhu vakati muXhosa ndiye amuisira poison. Murume uyu akauya ndokubva achizosunga muXhosa, vakati ndiye ainge amuisira poison mune zvokudya. Akasungwa akaendeswa kujeri, uye kusvika nhasi handizivi kuti akazofira mukati here kana kuti akazobuda. Ininiwo ndakanyarara nekutya kusungwa, ndikati ameno. Asi brother, kubva musi iwoyo handizivi chinonzi mufaro. Chipoko chemurume uyu chinomuka ende chinondimukira each and every day. Anouya kwandiri anenge akapfeka mazihovhorosi awo ainge achipfeka papurazi ipapo, uye zvekare dzimwe nguva anouya obva atanga kunoka padhoo rangu. Anonditevera kunyange ndichifamba masikati, anenge aineni achingonditevera. Kubva pazvakaitika handichazivi chinonzi munhurume kumberi kwangu, nekuti iye anouya achiita bonde neni. Kana ndikarara nemunhurume, murume iyeye anobuda mapundu kunhengo yake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Munoti kudii nenyaya yavo vanzvadzi vedu ava. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.